Ndibiriji ka. Ndaisa maoko zvangu. Ko baba wacho unotanda mafara ya bridge. Bridge iri. Aiwa, eh, ayo yezi bridge sekuru. Ichani. Handiti? Eh. Eh, asi kutenda ka tinyatsovatenda zvakanaka-naka. Apa zvekuti azongoya kuti tinyatsokusimba simba zvakanaka-naka. Asi nyatsovatenda zvakanaka. Chabwino. Alright. Eh, Apa ukara ukoni. achavatenda zveshuwa. Ukara ukoni. Uri kugara kupi? Kuchegutu. Ndokara. Ndokwakugara. Eh. Bwino. Mshinde famba bwino. Basa rofamba zvakanaka. Ah, sekuru basa rinozofamba zvakanaka. Ndazwa nokusungiswa. Mangisiwa. Izvo ndandiri kuchitokisa. Ndakati kuti aizi tanene 3 days. Chabwino. Alright, zvakanaka. Rega tikuthandize polisi yambothawa. Ndikubatsire zvinhu mapurisa ambobva padhuze. Nemagona sekuru. Shuwa ndakati Ah, ndimusekuru ndosvika munhu ari kuchitokisi. Zvimara. Alright, zvinopera. Chabwino. Ungava nemafara. Pana ana wechekutaura. Ya, ini hangu sekuru ndoda ngoti kuramba ndichisimbisa kuti aiwa mundibatsire ndive nemuzukuru wenyu pano. Dada abwere. Sekureva kwamaita ndava pandakabva pano paye pane vakatobheja ndakatopiwa 6 months zvikati toda kuona kuti zvaenda kwasekuru toda kumupa 6 months tonoti acharoorwei kune vakatotaura mashoko iwayo paukama saka ini sekuru da kuti vanhu ivavo tivanyadzise nekuti sekuru kana imimi muri mambokwanisa kuti tibate mwana wechi 8 hamuzotadza kundigadzirira kuti nditi Ndareva kutosvika muna June. Ndatokusvika muna. Iwe ini badathandiza lumbi lumbi achirati pani baja muntu mbachitatana asi ndamtsvakira mumwe muno wacho akabwera. Hanzi nasekuru ini ndakabatsira rumbi. Achirati ndaidonja vantu. Aitaura kuti ndaidya vanhu. Achireva kuti namatenda kuti yakuti Ndichienda kumvura ndichipa vanhu siki dzisingaperi. asi ndakamuudza ndoda kupasa mamuna. Asi ndakamuti ndoda kumupa murume sezvandikukuudza. Ife lumbi ari patupika. Izvozvi rumbi ukamuona dumbu radai. Namuna akukhala Nemurume ogara kumba kwake. Dzese dzodzi mamuna dzese atodziona achirangani yache. Zvese zvautoona murume achitoona. But ndozozambomuna chirati ah uyu mwamuna ana anadzvindwa. Vamwe vatotaura kuti "Ii, munhu anorora kapisatanist ane zvivindi. Katamazotomalisa. Kana ndatobvisa mhepo ndatopedza. Tambesana. Chabwino. Ora zvakanaka. Non c'è problema, tsutsukani. Then Robert Mafara. Mabva kupi? Komukara. Ndokwamabva. Mukadzi wako ari kupona. Mudzimai wako ari kupiwa. Mama wako ari kupona. Amai wako ari kupi musikana? Kubona kwamachita ku mawirana kuti kwino. Kuuya kwamaita kumauya muchiwirirana mushe mushe kuti takuenda. Eh. Mama maudza. Mai maudza. Ndazangoauza. Chedidi. Sure. Ndikuona mbo kubekera pansi basi kubekera pansi. Kuona kuzvara vana vachingofa chete vari kuenda pasi. Handozvikutoitika chaizvo. Kuti ndikuona zvitsvi. Ndizvo zvandikuona izvozvo. Zvikuwawa meshi. Zvikurwadza. Iwe unaona ngasi? Nevana ngani? Nevaviri. Uyu. Mimba dzingasi dzichigwa pansi. Mimba ngani dzichingorasikira pasi? Iwe unaona ngasi? Unoona ngani? Ndiyo one. Patupa ramba kupita apo. Pamuviri patamba kuba kuita. Pakaita ndakaita mwana akashaya. Ndokutora. Ndandimutsanangurire sekuru akaita mimba last year ndobva yabva ine 6 months ndobva abata futi pamwe pamuviri mwana wacho akafambiswa 7 January. Ndopana ndikureva mbo. Muroora. Shona munonzwa Shona? Eh. Sunungukai. Unonzwa? Gadzikana, isa mwoyo wako panapa. Chikonzero chauya panapa ndechekuti mubatsirwe. Ende hapasi pekutombo kana usingazvizivi sekuru wakaona chinhu ka ita handizvizivi nekuti unenge usingazvizivi. Mama wako ari kupona iwe. Amai vako ari kupi? Mama wakafa. Akoma family dzamama dziri kupona. Hama dzana mai akoma vavo. Varipo. Makauza kuti mubwere kuno. Makavataura here kuti mukuya kuno? Ukuona ndi zvisokonesa ndishandingaretani manje. Ndikuona zvinhu zvavo zvinonetsa. Ndikuze fiti ndikikaka sindibudisa Taurai sekuru. Hai. Ndikumbata Sekuru. but zvikunetsa kuti ndibudise. Sekuru. Uyu ndifuna mama wacho abwerapo. Musikana. Aha. Muroora. Akauya. Vanobvuma? Eh, vanobvuma. Ndabwera. Ngauye. Tozotangira ipopo meshi. Ndopatoda kutangira nyaya. Imipo tikuda family dzamama meshi. Imi muda family yavo amai. Hosi pana nkhani yezvintu zvamupomero wambo milandu kuti mufana kuti mupagari. Ndozvikupasai mpepo kuti mutadze kupata kobiri mubwere uyo bwere mama wacho ubwere family dzamama timalize nkhani. Mune zvinhu zvamukupomerwa zvamukunzi munofanira kubhadhara. Ndasana. Unzwisisa. Mune chimwe chakureva? Mune zvimwe zvekutaura. Asi amai weuyu ngaawa uyu. Dzenyu hama dzinokwanisa kuuya here? Hanzvadzi nehanzvadzi. Ya, makuseni tatomboda kuzama kuda kutaura navo tichida kunzwa kuti vanobvuma here uye ataura navo vakamubvumira. Vari kupi? Vari kwazvimba chete. Ah, padhuze. Ngaabwere, vafonera bwere. Afonere. Mabva kupi vazukuru vangu? Chabwino. Bwera kwamachita mukuwirana nazvo one. Kuya kwamaita mukuwirana nazvo here kana dai? Ndizvo. Ndizvo. Pana kupikisambo? Pana kupikisana nazvo. Kuchitira mawa muzalati ah imbano tizva mudachita dzvire imbano ndibikuwirana nazvo. Pane zvimwe zvokuti mangwana unoti aiwa zvamakandiita baba vesekuru handina kuinge ndawirirana nazvo. Saka ndikukubvunzai. Ndizvo. Sure. Madhara. Baba. Kuwirana nazvo zvatikuda Kuwirana nazvo here zvatikuda? Ndiyo ndikuona mbomupembera ka. Ndikuona iwe unonamata. Handizvo. Kuwirana nazvo. Kuwirana nazvo. Zvinotondirwadza kuti vana vangu Chadidi. Nditowirana kuti ngazike. Imo muno manje mbale wambo chadidi. Muno manje baba tinotaura chokwadi. Kuti titandizane kuti zvinhu zvimari zvikuchitika. Tibatsirane kuti zvikuitika zvipere. Chabwino. Iwe uchakuyamba yo madhara ndikukukata kuno mutare mangu muno. Hanzi nasekuru chekutanga imimi baba muno mudare mangu ndikukubatai. Iwewe. Imimi. Kubata inini. Chabwino. Iwewe. Iwewe. Ndikukukatani mwense muri atatu. Ndikukubata vanhu vatatu panapa. Asi iwewe ndokutungamidza pamberi meshe. Asi imimi ndimi kutungamidzwa pamberi. Nanzako. Nevamwe venyu. Pankani yaufiti. Inhawo dzeuroyi dzandikutaura nezvadzo. Wamvesesa? Vari kutitungamidza. Chabwino. Uda ndichitoita nanzako. Unoti ndiite sei nevamwe vako? Ndingatombopaziva kutonzwa zvamutotaura handitombode kuzviona. Chadidi? Handidi kuzviona. Iwe kuvhomera one. Muri kudaira here zvandiri kutaura panapa? Ndikutodaira izvozvo sekuti ndinge ndichingofamba. Ndikukata iwewe paufiti. Iwewe ndowandikubata pauroyi. Nanzako. Nevamwe vako. Robert ndikumukata, Tobias ndikumukata. Tobias ndiani? Ndibaba munin'ina wababa wekune imwe imba. Ari kupona? Ari kupi? Ari pamutoko. Iwe umpembera umbachitatani usvitwa namweya wechitatani iwewe. Imimi munobatwa nemweya here muchiprofita munoita sei kuchechi? Kuchechi? Ah. Ukada pane zvakaipa unongoudzwa pachechi nemweya mutsvene. Ah, iwe upati zvako mbo iwewe. Imimi zvinoitika pamuri imimi. Ah, ndinongoita zvongorota chete kwete zvinoprofita. Umuprofita? Handisi muprofita asi ungorotwa bedzi kana kuti. Kokumuka usiku uchitenga mazi uchikamkamwa uchipazira vantu zvimbochitika uponi izvozvo. Ko zvekuti munomuka usiku motora kana kupazira mwana zvekuti furidzira mwana mvura. Chachimbochitika ichocho. Chii ichocho? Handisati ndaita chinhu izvozvo. Ukanati? Hamusati. Handisati. Uramba chadidi wewe? Mutaura chokwadi. Handizivi asi kana kutoitirwa nevamwe kwete kuti inini pachangu. Kumuka usiku tenga mazi kankamwa. Kutora mvura kuisa mukanwa kwakupaira mwana. Mazi. Mvura iyo yemukanwa. Kamutsana. Ndoisa mvura mukanwa inini. Ah. Ndozoipa kumwana. Kupazira pwa. Munoti kuita sei kusvipira mvura iye kuti maisa mukanwa kufurudzira mwana. Ah. Iwe. Usitombochiona izvozvo. Iwe muna pacho. Iwe uri papo unakhala ipapo. Zvakaitika sei? Kuakuramba tani? Wakuramba sei? Iwe. Nya iwe rega kuya uchidza manje. Aku ati mweya kuda kuti achidzembo. Handina kuti hawazi. Uya liapo. Dora nkhani kuchitika ka. Ndinotaura nawe kuitika inozikanwa kana munhu aripo. Ndareva kuti umpembera wati bwino. Ndataura kuti imi munonamata here mukati Ndizvo. Ndizvo ka. Inini ka. Ah. Ndinonamata. Ko kupasira mazi usiku mazi Ko kusvipira mwana mvura. Ah, ndasvipira mwana. Bwino. Uyu mbani wako? Ndiani wenyu ari pa next week? Mwana wangu. Uda muchitatani? Makamuita. Uya liapa tsuda munhu akutarika. Hatisi kutaura ari kure. Uri muda pafupi wadachiita iwewe. Totaura uyo ari padhuze munaye wamakaitira izvozvo. Isu kana tiri chekuchechi zvemvura zvatoisa kuchechi unonamatira mvura mvura munomwaya nemaoko. Chabwino nyamara. Chinyamara. Iwe ari kupazira maza. Havana kudaro here zvekutaura nasekuru? Vakadaro ndaunzwisa kuti chii vangomuka kuseri vakauya kuri kuma past 5 vangoti mwana angomuka ndobva ndamuka saka vanga vakabata mvura yavo mumugaba saka ndobva vangonditi kumeso ndobva ndakudzokera mumba mva vangonditi fufu zvikanzi achidzokera zvako ndobva vatodii ndobva vadzokera kumba. Ungu wasanduka? Hamusi kuziva baba izvi mamasanduka. Iwe umbembe chichiponi chichakuimboni. Unonamata chechi inonzi chii? African Apostolic Church. Mwasha. Yeah. Uyu kamwana wako. Uyu kamukomana. Oda udachita izvozvo. Ndiye wakaita zvinhu zvandikutaura panapa. Iwe yangana vati munakiza meshi. Hanzi nasekuru munondinakidza. Ukuona? Ukuona muzukuru wako. Ndakakuudza mbo chadidi. Ndikakuudza chokwadi. Unozviramba. Unozviramba. Ndikuda chinhu chaunoti chiita iwewe. Ndikutaura zvamakaita. Munhu wacho aturipo ifefe. Munhu wacho aripo iye wakagara. Ndikuda munhu kuti ari kutarika. Handisi kutaura munhu ari kure. Zvaunoti chiita iwewe. Zvamakaita imimi. Ukuzviramba. Ukuzviramba. Uyu wacho unochita mwana wako. Uyu mwana wako. Iwe wambondigurako. Hanzi wambotenga sekuru. Unzewo pano. Unondiziva. Iwewe. Iwewe. Mukadzi wako ari kuponi. Mudzimai wako ari kupi mukomana? Ari kumba uko. Ndikuze mwenkani. Ndikuudze mwenawo. Azvirambi bongo. Azvirambi. Iwewe mama wako afuna mukadzi wako, pai wako afuna mukadzi wako, uyu ari apo. Baba vako havadi mukadzi wako, amai vako havadi mudzimai wako. Ah, wari apo. Iwe muzukuru. Muzukuru taurai. Ah, kuti muroora makamusazana chani? Chii chamukunetsa nemuroora? Ah, kusateerera chii? Kusateerera kunenge kuri. Saka iwe ufuna kumutsvagira mwengazi? Munoda kumutsvagira mudzimai here? Handikutsvagira ndotongoti vana ibvai pakaipa pamuya. Iwe iwe umpembera kayo. Baba munonamata kayo. Ani? Iwe. Ndinonamata. Mafara mafara muzungu amba chitatani? Mwari anoti kudii kana bhuku racho Bhaibheri racho? Mwari vanotaura vachiti ivai vanhu vane rudo. Rudo ruri kuenda kupona? Rudo ruri kuenda kupi nevanhu? Ruripo but vana kana vachiita zvakaipa. Ndikufuna mbobvunza mupang'ono. Ndambobvunza zvishoma. Iwe unkaza muroora usi kumufuna. Imi muroora hamusi kumuda. Nokuti haasi kutetekera mugwena. Nokuti haasi kuteerera. Ko kana munhu achimufuna? Ko muridzi wemukadzi kana achimuda? Ayo ngavagare pavo. Asi iwe wamufuna rini? Asi imi hamumude. Ini zvinobuda manje. Ah, ah, reva chadidi meshi meshi. Hayi handina handiri kunyeba. Handidi kana akadaro. Iwe Ah, kana ukumva ngana ndikubudisa kubani meshi. Mukomana kuinzwa nawe. Ndikuzvinzwa sekuru. Hafuna rini? Hamudi. Muroora hafunike. Haasi kudii. Mama wako hafuna rini mukadzi wako? Amai vako. Uyu ari apa afuna ngani yekutali. Handisi kutaura zvikuru. Tafuna kubvunza bonkhani ya mazi. Tabvunza nhau yemvura. Kuti wapazira chani. Mwana wemai vamuchimupaira kuti aite sei mvura iyi? Baba bandikwa handina ndinomwa kana kuti achirwara kana kuti aita sei tonamatira mvura duya tinomwa Kumkamwa. kwete kuti mukanwa. Ah. Kufuridza manje. Tinoita zvekunamatira. Wadafuridza chalipo manje mwana wako. Wadafuridza iwe walipo. Munhu wamakafuridzira ndiye mukomana unaye. Wona bwana vachira muna pasho. Kuuya kwaita mukomana. Aifunga da tuya zvakunaka. Peta ndikuendambo manje ndikuendambo. Regai ndikuenda tangoshedzwawo regai. Handizvo Mwe ari apa. Apa vevi ndakufika makumba tare racho manje ndirakubuda mesh mesh. Dare rako hakunyatsorinzwa mukomana. Apa unoshanda. Apa kushanda unoshanda. But zvakupata zvipalibe. But chikubuda manje maoko mako hapana. Lero chandimanga. Nhasi chandisunga. Chadidi? Sure. Polisia. Rumpurisa. Okay. Chandimanga. Chandisunga. Ah, kwete sekuru. Ndikubudisa nkhani padecha mesh. Nyaya iyi ndechokwadi. Ndizvo. Mumwembo musikana mnyende kuwawa pasi petsoka kuchita chiveve popa. Uyu musikana pasi petsoka pari kuvava pari kuita chiveve. Kutambura mesh. Kutambudzika. Iwe pankhani aufiti kudzviramba one. Pana wewe uroyi yandikutaura baba mukuzviramba here? Ah, pauro apo ndiri kuramba asi kana zviri zvekusundirwa nevamwe zvaundisingazivi. Nanzako. Nevanzangu ya. Vari kupona nzako? Vari kupi vakataura? Robert ari kupona? Robert ari kuedza ikoko. Ndovanotofungira ivavo kana vari vanotondiitira izvo kwete kuti inini pachangu. Bwino, Jojo dzviramba yazvo. Ndoda kubvunza apo nkhani yakupera masi. Hanzi sekuru ndoti mumbondijekesera kuti ko mukomana mvura yamakamupaira iyi. Bwino, ulibe ulibe kumupazira na na, na pakamwa ulamupazira na, na manje. Hamuna kumusvipira makamumwaira nemvura yanga iri mvura yei. Ipapo ndipanditine ndakaisa mvura mukanwa. Aiwa zvaadzi nasekuru ngatichibvisai zvekuti makaisa mvura mukanwa ngatichiti makamumwaira nemaoko kana makamumwaira nemaoko yanga iri mvura yechii Ndatitengesa amati azvonzi vana vako kuti vagare zvakanaka. Ehe, mirai mirai sekuru. Zvanzi nasekuru. Eh, ngatichibvisai zvekuti makamuita zvekumusvipira, kumupfira. Makaita yekumumwaya nemaoko. Yakanga iri mvura yei? Munamato eh, munamato wechii kune mukomana uyu, kwete kuvana uyu. Ndozvandiri kuti mvura yemunamato yatinenge tichimwaya kumunhu mai. Eh. Zvinenge zvanzi mumusi mwana ada kurwa nezvinhu mwana ada kuti asi ndopatinomwaya izvo Zvikuchokera kwa- pane mweya yakaipa Eh. Zvinhu zvaibva kupi? pamwaya ndopatinomwaya Zvachokera koni zvinhu izvo. Zvainzi zviri kubva kupi? izvo zviri kutaurwa kwazvo zvaitwa pakutanga kwazvainzi imimi mukati mehama dzenyu ndo vari kukumutsira izvozvo zvese kuti murite munyama iwe Iwewe iwewe na na na, na, na Tobias makasorozana chani. Imimi naTobias chii chamakanetsana? Eh, Tobias uyu zvakunetsa kwaakaita handina kumuvanza kumunetsa ndaimuda zvekuti zvaakazoita manje munin'ina wangu inini munin'ina wangu atedza mashure mangu afa eh, iye manje ndiye akaburitsa muromo wekuti e wanga uri iwe handaikutakura nengoro yangu ndatokutakura chete ko ndakutadzirei haachataura zvandakamutadzira saka ipapo handauzogona kuudzana ndikati kuti ari kundivengerawo chii ndisina kumutadzira nanhasi ipo pakana Iyo pressure uleurura kuibudo. Kuchechi mukunyatsoenda muchireurura here baba imi? Ha? Kuchechi mukuenda muchinoreurura here? Chaizvo chaizvo. Kuleurura kuibudo bwino. Mushe mushe. Saturday yega yega. Nankhani aufiti zvese uchirewa basi mpepe aufiti uchirewa iwe. Nhau dzemhepo iyoyo dzeuroyi mukudzireurura here kuti dzibve mamuri? Ndosaka ndati kuti zvandatonzwa imimi kunditaurira kudaro ndotozvitaura zvekuti kana ndanchitutirwa nevamwe ndisingazive ndotozvitanga kuzvireurura kuti zvibve. Ukuona ndinenge segrada ndiyo na Tobias pankhani akudasokonezana. Ndoda pane imwe secret yandinoda kutaura pakati penyu imimi naTobias yamakanetsana. Nalero muchitosokonezana. Nanhasi muchiri kunetsana. Uyu Robert uyu akuzopitiramo dzvakembo pang'ono asi Robert Tobias. akuzopindira but Tobias. Nalero. Mirai. Matani. Iwewe na Tobias muna nkhanza mukasokonezana. Tobias ndiani wenyu naye baba? Ndibaba mudiki munin'ina wababa wekune imwe imba ndo vari kundiitira izvo. Mwakasokonezana. Makanetsana. Kusvikira iwewe wazopita kusvika pagresha uchipembera asi uchitoda zviundodzidzira kuti Tobias fit. Iwewe makatosvika pakutotsvaga tsvaga kuti ko Tobias ndomuita sei nokuti waitoziva kuti Tobias muroyi. Zvotoziva. Zvaunotoziva iwewe. Ehe. Ndizvo. Ndizvo. Izvozvo saka kana nazvo ndikudaro kana munin'ina wangu afa manje manje ndopandapedzisira. Chiyangana zvikuchitirambo manje. Mhuri dzikufiriseri, vana vari kufiriseri. Vana kupera kufa. Palibe vana kulorambo. Vana kutadza kuroora. Iwe upomwe futi una godo na mulola uyu mulapashi mukadzi wacho mufuna lini. Mune godo makatsamwa nenhau yemudzimai wemukomana uyu. Ya saka chandinosaka nditsamwe pazviri ndezvekuti inini manje ndini ndakamuroorera mukadzi ndichimuda muroora wangu ndobva ndamuroorera mukadzi wake ndiye iye aripo ndiye ndakabvisa pfuma kuroora kwake zvavakandichiti ndawanawo muroora wangu mukati memusha vati muroora waya mumusha umai oita seanoda kutonga inini manje Anenge achiti chii? Ndikakumuudza kana chinhu kana chinenge chi ngoti paya semuenzaniso sekuru kuti ndikamuti muroora ita zvakati anobva auteererei. Ah, ndikuti inini mapanza wandikuta ndati inini muroora ndini ndakaroora. Eh, tapanzwa ipapa apo. Tapanzwa. Ndaiti tiripo papa manje muroora garai zvakanaka kana pauya nhamo kana paitika sei endai pamwe chete nevamwe muchinochema muri pamwe chete tichingodaro manje iye haazoiti izvozvo. Anobata maoko. Haabati maoko. Ndozviri kukutsamwisai. Hama dzangu dzikafa kana ndikati haasvikeko. Eh. Ndopandakati ko muroora rudzii Eh. kana asingasvika panhamo dzinoitwa nevamukadzi vako. Makambomubvunza kuti ko muroora sei usingaende panhamo? Hautombomubvunzi. Eh. Akaoma. Igandanga. Haabvunzi. Akomana. Ona wochichema here? Eh. Ndochema kuti naive vakutongotarisa. Mumusha menyu. Zvingaite here? Mumusha menyu. Mumusha mangu. Kutongwa nemuroora. Eh, Ah. zvingaite. Zviite. Ndizvo. Iyo murapa zvireva tifi. Ndizvo zvikuitika. Mudzimai ari kutonga mumusha menyu. Muroora. Baba achamufuna tifi. Baba havachamuda. Rega kuti matare mazhi tifuna kubudisa mukati padecha. Taura mukomana. Pane zvimwewo zvekuti vanozokonanawo zvapako paunotaura pakuti vakamutsuro zvimwe zvacho pane zvaiitikawo kumashure uko. Eh, asingateereri achiitawo zvemusikanzwa kana neni aitondiitirawo asi kubva ipapo pane pasviko pakuti iwe uona zvauri kuita paunozokonana nevabereki ava ndovabereki vangu ini vakandibereka saka unofanira kuteerera iwewe zvimwe zvacho unozongoita zvokunzwa usipo uri kubasa unzwa anga achida anga achida anga achida kumubvunza iye anoti handina mbodaro saka panonetsa mai kuti tinyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Asi paya mukadzi haasi kumufuna. Baba wako naamai vako havasi kumuda mukadzi. Ndoita sei nhasi? Ah, mubvunzo ndewako kai. Pindura. Nhasi kuda kutokubvunza kuti hati mai mai vako nababa vako havasi mukadzi wako saka woita sei? Eh, Zvinoita saka nokuti unoona zvinoitika munhu anotadza eh, asi anoregererwa ka. eh. Eh, handingazogoni kuti nditi iye andabereka naye mhuri ndomuti handichamuda mukadzi wangu ini ndakamutsvaka Mane vana vangani? tine four. Ah, Saka ndikuti handichabuda mukadzi nekuti vanetsana baba. uri kunetsana nevabereki vangu asi ndinje dzokutsura kuti haikona kudaro vabereki ndevangu ini ndevakofu zvangofanana ndikadaro vakononzwose kupesera amboti zii. Ah, ife vura uchita haasi kutofuna kana pamuviri. Havasi kutomuda. Rugare naye. Ndochadii chatikureva cho. Ndochokwadi chako. Ari apa bvunzi mesha sura kuita kutari. Bvunza baba wako ari apa. Ndizvo here baba? Mukadzi wangu hamuzi kumuda. Hayi nekuti asina kutendeuka. Ndaiona nyaya yacho. Asina kutendeuka atigona. Ndakuti atonge inini musha mangu. Hazviiti. Eh. Apo ndiri Eh, Muroora kana auya musha yeah. anoita zvetsika dzemusha Yes. zvine unhu. Eh, Azviona. Iye ndaka uye zvaari kutaura hake murume wake. Eh. Akandinyepera kuti gore rapera iri. eh, Akutaura pandiri kuti inini naamai eh. takunze vakaipa achingotipomera zvinhu ndikati naye muroora. Anopomera nkani yachani? Ai kupomerai kuti kudii? Eh, mumba tange taitonga naye ndakakuudza ndichiti izwa zvokuti ndakambomudaro here mukadzi wako ndichitaura navo vese iye murume wacho nemukadzi wake Eh. ndikati ko mukadzi wako zvaari kuti ndakambotaura naye kupi iwewe murume wacho tika uyo akaramba akanyarara haana kumbota ndikati zviri kuitika izvi hausi kuzviona here mwana zviri kuva nemudzimai wako ndakambomuramba rimwe zuva kana ndakambotaura chimwe chinhu chakaipa here inini naamai pamwe chete mazuva haana kupindura chinhu kusvika ndikati "Ah, manje unoramba wakadai manje iwe uchava muridzi wemusha uchautonga musha iwo nemutoo upi kana usiku uchiti mwana mukadzi wako ari kutadza apa ichi kana iye haupindure chinhu ichocho unorega achienda pamusoro pedu inini ndiri baba handisi mukadzi Idzi dzamuimana sitangoreva kuti mupepa chiri kukata. Tifuna kufambira nkani ya ufiti. Ndoda kugadzisa nawo idzi huroyi. Ndikufuna Tobias na Robert abwere timalize nkhanisi. Tobias nauya na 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 Edward vanouya Na Robert. na Robert. matave Robert na na Tobias vanogona kuuya here pano padare? vatombouyi iye zvino vachizwa ndakagumbuka zvo nekuda kwemunin'ina wangu afa manje manje masandanibata maoko kwaenda vana indichirwara azviite vakasheedza kuti kuno kune vhinyu iriko kuno kuharare kuno ndikati ine vhinyu Asi vanhu vakumara kufisereka meshi. Asi vanhu vakupera Nadzukuru nadzukuru angofiseri. Aiwa vazukuru nevazukuru vakupera kufa. Ndabwere Tobias Robert iwewe ndakubata na na na, na nzako Imimi ndakubata imimi pamwe chete na Tobias na na, na Robert. Robert munin'ina wangu Ndabwere. kwa baba mudiki vanhu vari tui vavo nekuita kuita kwavari kuita ndozvandosada nditadze kuwirirana navo. Ibaba sekuti ndiri Imwe, kupirwa ndiri kupirwa Mafara ndikuya mama mbesa kuti bwino. Mavana mukuteerera mazwi ari kutaura. Ndikuti dani mafara. Ndikuti kudii zvari kutaura. Ndiri kufirwa ndini nevanina vavo vana vangu vese vari kufirwa ari kufirwa wacho ndini ivavasi kufirwa. Ndabwera nzaku mashi. Saka vamwe wenyu ndovandikuti. Mali zenkhanisa dzimari. Tipedze nhau dzese dzipere. Vamwe venyu ngauya na Mwana ngaende Tobias. pacho. Mwana endai naye panze. Vaita se Vauye. Ngavauye timalize nkhani kamosi nekamosi. avanochekwa nani Ini mpano ndini ndavathanisa. Kuzovatadzira. Vanodaidzwa nasei. amene kana tichikwanisika ndaye zvino ndangozotaurwa pavhinyu yavanyepa iyoyi ndichizoda iwo ndishedzera vhinyu iyi aisati yapera mushosi asati amboita 2 hours munini wangu umbavo imofunga zvingandichenerowo here munini wangu umbavo pakarepo. Ariko mudai anozviziva manje manje ini ndatotadza kuenda kuzanzochita panoitwa nyaradzo ndopotozoenda kunochema munin'ina wangu mushedzera vhinyu yenyu manje manje panapa muri kunditaura kuti uyai kuno kuHarare kuvhinyu iriko ndisati ndagara kana 2 hours munin'ina wangu wobva apo. Ndikavabvunza nekuti chazoita kuti munin'ina wangu afe uyu chii anga asingarwari. Ndina segrado yako yona Tobias nkhani nasira ndive padecha ndakare padecha imawa infumuka ndina imwe segrado yadasokonzana na Tobias. Sekuru vari kuti vane imwe secret yavanayo yamakanetsa imimi naTobias. Asi veva vasikwanisa kuireva. Asi nhasi handisi kukwanisa kuitaura. Ah, ini sekuru ndaida kuti mundiitire pachena ndokuti ndisununguke nevana vese vasununguke pazvira. Ndakuudza kuti iwewe uri pamberi paufita munzako kuti ungazi paufita. Iwewe ukutungamidzwa pauroyi. Ndozvandareva. Ndokukonzesa mphepo yense kuchitikapo Tobias kabwera Panobviswa pa mhepo yese. Chandi apa handigoni kuramba zvekutaura nasekuru. Chabwino. Sekuti pavanditi uya kuvhinya zvinezvi ndakaramba nekuziva kuti zvavari kuita zvacho varume vairi ava. Unozviziva tikuwirirana meshi meshi. Hanzi kutozviziva here tikuwirirana. Chabwino anza kungabwere. Vamwe vako ngauye. Kuramba kwamhanzi tiri kuda imimi chai chai kuti muuye imimi muuye ndikati nandidi anozviziva ndikati handidi. Deuda Peter ndomusi waifanira kufiriseri. Iwe wakaenda ikoko ndo mazuva yako ekufa iwayo. Ndikadaenda kafa. Chabwino. Ndakaramba tuka ndikati handisi kuenda handiendi ikoko uye anoziva mubvumi ndakati handiendeko chakaita kuti munenge wangu afe pakarepo musandisedza kuno kuHarare. Hanzi nasekuru. Hanzi nasekuru. Kuda imimi vakuru vakuru vemu. Baba, baba, hanzi nasekuru imimi naTobias mune secret yavasida kutaura izvezvi yamakavengerana naTobias kwete yamataura mune secret. Asokwanisa kuireva zvizvo. Ininiwo pakuziva kwangu. Ah, usareve. Ataura. Usaireve nkhani iyoyo. Because apa zvikubuda iye azobwera because takareva apa iye azoona mafara Imi musataura rambai makanyarara. Musina kubuda. Una secreto idakura meshi secreto. Secret iyoyo hombe. Tobias akabwera Tobias mweze akabwera. Tobias achibwera pa mweze muchalira manje nankhani. Uchaya Tobias mese muchachema. Lidza musodzi manje. Nenyaya iripo. Kana aita sei? Kana Tobias Anouya Tobias. Anouya. Ah, ndati abwerewo pano. Ndati auye pano. Zvese zvakanaka kana tichienzaniswa nemi ndinozvi zvakanaka. Achabwino. Mwana mafara kureva matsikana. Matsikana mune zvekutaura. Zviripo sekuru. Inini ndambopedza ndimbopedza hangu. Inini ndandikuti ndiri kurwadziwa navo nekuti vanun'una vangu vese vapera kufa ndisingandisi kuti sei vana vangu vese vakomana ndenge nditoti vapinde mumabasa mabasa acho hapinde vanasikana vakuti varoorwe mune zvakanaka hazvisi kuita. Ndonkhani ya Tobias manje. Kufamba. Ndonyaya yekutaura ya Tobias iyoyo. Mandiri chete muimba yangu. Ndonkhani ya Tobias yandikureva. Ndonyaya yekutaura ya Tobias. Tobias ngabwera. Tobias ngauye. Chabwino. Reva tipe musikana. Ora musikana. Ora sekuru tazvinzwa pamatauro yaTobias asi tine imwe yatinoda kunzwisisa kuti iri kufamba sei pamusoro pehanzvadzi yangu ushu aita vana vanokwana 7 vachifa asi bada. Chabwino ava achitanga choka manje muzopinda ambo manje. Anzotanga vabudawo muzopinda. Ava. Iyo iyo ndofanira kulewana uye musikana namama wacho vadauni basi. Anzi ndofanira kutaura naamai vacho nomusikana vari two chete. Ndisana. Neniwo yangu sekuru inini ndiri kudawo kubatsirwa cause sekuru kutonetseka paupenyu kuti chii chikuitika zvinonzi ha14 years hapana kana marriage kana chii kungotambisirwa nguva nyange chipi chandoda kuita sekuru hapana kana chiri kumbobuda. Chabwino, ndabva kuthandiza. Kubatsira. Iwe mzukuru wangu, wagutsikana fana ndaleka kuti kuno wanyatsa kumvesesa? Hanzi wakutsikana nemashoko ataura nasekuru, muzukuru? Manzwisisa ini. Pana pawapwenyekambo? Hanzi pane pausinonyatsonzwisisa here? Ndagutsikana. Chabwino. Mune mubvunzo kuna sekuru? Ndiri kuda kutokubatsirwawo. Chadidi? Semwana wemabasa iyi sekuru, hasi kumbosha. Ndikashanda apa ndogona kushanda kana mwedzi 1, pamwe ndatorwara, ndakudzokera kumba pasina chandamboita. Ndoenda futi pane rimwe basa, ndikashanda ngoshanda tunguva diki diki, watosiya kudzokera futi kumba, zvongoveka zvangopera. Non te problema, zvinotambisika. Kubatsirwa. Madhara, ndodzambo kwa igreja imweyi ambofuna nekuenda kunyabezi, asi kukuno wagutsikana meshi kuti pande mbada chadidi meshi? Hanzi magutsikana here nezvataura nasekuru? Ndinoziva kuti kwamunoenda kuchechi hakutenderei kuva muri panzvimbo dzakaita kunge dzedzi dzematare. Zvitendero zvichiwanda. Asi magutsikana kane zvataura sekuru? Ndagutsikana nazvo kuti iyo hama dzangu dziri kundishundumidzira izvo zvikutungamidza ini pamberi kuti ndigonzi muroyi apa. Ipapo ndopandasingatombozivi, ndakutotenda nekutaurwa ndaitwa nasekuru. Ndonkhani kuchitika vese afamba vese andokukata nokuti iwewu ndikuna Tobias nimwe nkani nkani ndandiireyo but haana ndikaireva nchitalini bwino. Hanzi ndo nyaya yedu iripo nechikonzero chokuti imimi naTobias pane pamuri kupesana, pamuri kurwisana, saka muchiiswa pamberi imimi, saka pane pandinoda nditaure nasekuru asaa chazozwisana. Andinopesana naTobias. Aa, sare. Hanzi usataure. Sare, sare, ndazoimenya kamuzi nekamuzi meshi. Ndifuna ndisareve basi because pana muntu akufuna naTobias kuti afiriseni. Pane munhu ari kudiwa naTobias kuti afe, ndo pane nyaya ipapo. Ndinotenda apo, ndinotenda kuti ndenda kauya pamwe ndikanaita siko. Ya, ndo nkhani yacho manje. Semafilaita munino. Chabwino. Ndikanaita sisikozo. Vatokuudzai sekuru kuti ndo musi wamaifanira kunge makafa. Ndakafa. Iwoyo musi wamaida makaenda panzvimbo iyo. Chokwadi, vakandipika kuti uyai kuno hanzi vakazonzi vakanga vaenda manje vazonditaurira, zvikanzi mamuchidikanwa ndimi vakuru imi kuti muuye. Mauya manje makazopa iyo vana Robert uyu nevamwe vari vakari vari kuhweza wendiri kukuno kwazvima vaindonzi vese vakanga vakupiwa, uya piwa tsiru yemombe nesutu, tsiru yemombe nesutu. Manje vakanga vachiti imi dai mauya takupai tsiru yemombe nei netsiru. Ndikati handiuye, ndezvenyu, kana ndisina kuwana chekubata nemaoko angu handitiyani. Saka chokwadi ndikaramba, ndikati apa vanhu vanondiuraya, hazvikuzoitwa nasekuru, hachokwadi. Saka zviri kuenderana kane zvitaura nasekuru? Hazvidi izvozvo, chokwadi kundivenga iko, kundivenga. Kana ndichitumirwa zvongoitwa, ina handizi zvengori munhu anongoenda kuchechi zvake zvose. Handiti? Chabwino. Zvakanaka. Iwewe pane imwe nkhani yatisina kureva, Eh. ya nkhani ya yadashukurwambo mazi mukamwa, tichazireva chakwera Tobias, tasiya pomwe futi nkhani iyi pane taikureva mbo idzodzo. Alright. Pane nhau iripo yekusukurirwa kwakaitwa uyu nemvura, nyaya iyoyo pane zvaichareva tichazotaura futi yakada kungofanana nenyaya yaTobias iyoyo. Oho. Inini semaziviro angu kubva kare kare kese, vaiti munhu mukarara mukarota kana hope kana uchinzi hanzi mwana anga ari kufa, ndozvandoziva kuti vakuru vaisa mvura vopfuura mwana uyo kuti mhepo idzi dzisasvika zvisasi zvisiri zvekuuraya. Chabwino, ndifuna ndiireve pang'ono. Nzareda kumboitaura mbijana nasekuru nyaya iyi. Sandaidzoka pomwe. Sandadzoka. Nokuti Tobias aifuna mweyi kuti afisiri. Kuti Tobias aida kuti uyu afe uyu. Aioni. Uyu mwana wabongo. Mwana mukomana uyu. Ndo nkhani yaikachitika kuti uzotenga Uyu. mazi uzamushukura mazi mutsama. Ndo nyaya yakazoita kuti imi mutore mvura musvipire mwana uyu mvura. Tobias aida kuti mwana uyu afe, mukomana uyu. Ndozvandinoziva ini. Ukuona nkhani Kuti ndandiireva kundipata nezvi ndimenye kuti kwandika ndandiireva manje Tobias pachazobwera manje zvichita ngamweya ndanga achindiusa mutakureva. Alright. Wamvesesa? Leo takuratu. Hanzi saka ndaida kuti ndinyatsokuitaura nyaya iyi, but manje kana pasina Tobias apa paanozouya, kana ndaipatsanura nyaya iyoyo, Tobias anozoita kunge imimi manga muchivaudzira sekuru, saka vada kuti vazonyatsokuitaura Tobias wacho aripo. Oh. Eh. Nankani uyu nkhani yachi iwewe iwe wona zvinhu zvikufambire bwino iwe muna pasho. Iwe murume, hanzi uda kuti zvinhu zvikufambire zvakanaka. Ukafika kumuyi, ukasvika kumba, utenge mukadzi wako, utora mukadzi wako, uende kwaakuru akuru, uenda kuno vakuru. Uleva naye manje. Kutaura naye. Wakaramba mezi dzikufuna madhara ndaona iwe wapita nankanya nzeu dzako dzichita rini bwino because una makani meshi pomwe mwana wangu. Hanzi ukaramba iwe kuita izvozvozvo ndaona pfungwa dzako dzazonyatso usina kuzoita zvakanaka. Ramba une nharo. Ndakamboinzwa. Pane imwe nkani kuchitika. Iwe. Ireme one Taurai sekuru, taurai. Taurai sekuru. Nekuti vanhu vanozofamba vachiti aiwa takafambira mahara. Taurai sekuru vanhu. Vabva kwazvimba kure sekuru. Taurai sekuru. Utenge mkazi wako wewe. Hanzi utore mudzimai wako. Uende kwakura kuru. Uende kune vakuru. Inini kukurambo kwandachita iwe umasha wakhala na mkazi wako mwe. Hanzi kwava ndakaita wagara mukadzi wako. Mkazi wako ambajamba rodi munhu kwa nerodi zingasi. Hanzi munhu anofamba nenzira ngani? Panguva imwe chete. Panzira panguva imwe chete. Iyo pindura. Hanzi pindura kamuzukuru. Ko mkazi wako chete. Hanzi mukadzi wako ari kuita sei? Usikuziva. Hanzi usikuziva. Ene madhanzi ati chadidi meshi anonenge achembera madhara maso asi zvironda izvi zvinoona wabva. Hanzi vari kuziva madhara ari kuziva chokwadi ivo aya maziso ayo ayo maziso hazvisi zvironda izvozvo vanoona. Wamva. Wamvesesa? Ndomkhani ikupesana namadhara iyo. Hanzi ndonyaya yari kupesana pamba nababa. Saka vavatenderera havo pakuti ndakavengeri muroora handiti. Chawino. Ndizvo. Gumbo panze Eh, gumbo hanzi munyumba vatizo- gumbo panze gumbo munyumba gumbo panze. Mwanakomana gumbo wasataura munyumba. baba. Hanzi ndizvozvo. Eh, baba musataure. Mirai sekuru vataure. Ah, ah, baba. Eh, Uyo madhara anenge achiyangana na mama gumbo panze gumbo munyumba gumbo panze gumbo munyumba gumbo panze gumbo munyumba. Hanzi izwa hanzi baba. Mwana wako Hanzi munono uyu. Hanzi good. Good. Mwana wako munono vhevha asi kusikati mwana wako mbuyo madhara. Ah vari apa. Mutsi wanzi. Havasi kugutsikana kuti mwana wako mudiki mwana wako. Ah. Baba ivavo. Vari kuona gumbo mumba gumbo panze gumbo mumba gumbo panze nomufambiro kuita mudzimai wako. Vabereki vari kuzviona izvozvo. Edza wanza vachiti good. Good. Munera chi Oya mhofu. Mhofu. Iyo mhofu. Havasi baba wenyu kutaura mukazoenda makunoti baba vakati ndisekuru vari kutaura. Ndindi ulewa. Katsanurai matara aya. Hari mukuzvizwa. Pana makani ngawe. Ane nharo ngauye nasekuru. Ukaona nkhani yachitika. Ndikuona nhau yakaitika Rimwe muzukuru. zuva so. Rimwe zuva. Vanotodhumana namadhara. Ndakadhumana. Guma so manje. Kuti vakuuzi nalero manje mutima wokufufuma madhara. Hanzi kuti vakuudze iwe pawakasangana ipapo kuti audzwe kuti ndakaona zvakati zvakati nanhasi baba vachinazvo muchipfuwa umu. Na mama wako. Naamai vako. Kuti vakuudze nyaya dzacho pazvakaitika. Ivavo. Ziva. Vanozviziva. Sekuru. Ah, rega kureva manje. Kondi iwe kubona kwachita tambura tensi. Hanzi kuya kwamaita tambura tese nasekuru. Hanzi munovaziva here sekuru? Madhara. Unondiziva? Hanzi unondiziva here nasekuru? Handikuzive sekutokuona. Nkhani ndikuda ndikunama one. Hanzi ndauya ndikutaura nasekuru ndiri kunyepa here? Ah, mamba matibhende. Ukaona nkhani kuchitika manje. Hanzi uri kuona nyaya iri kuitika. Mama na madhara ndokhatisana munyumba, mama ndochema usiku wense kuti tingachitetana. Hanzi amai nababa vanotogara mumba vachinyatsokuti vachishungurudzika chaizvo kuti nyaya Uyu iyo. muntu tingamubengenure tanu Kuti munhu tamubengenure tingamuite sei kuti abengenuke anyatso kumboonawo nezvatoda kuita. Vatitsvagambo nzira kuti tikatumangana pamwe mwe hana ichiripo kuchita bwino azotema mkazi uzorati pamwe tista konzesa kuti mkazi atemembo. Hanzi kuti tikatuma munhu akanotaura nyaya iyo dzimweni dzenguva murume anozotora demo akatema mukadzi ozoti ndisu takanonzeresa kuti vanhu vatemane. Ichokwadi. Ini naamai mumba mufunge rudo rwakadii. Ini baba ndiripo. Ndindo. Ah, ora baba, mirai sekuru vataure. Nhasi izuva rasekuru. Eh, eh. Ukaona? Satremba mafema sikuuza ngo lelo. Hanzi botorai befu ndimbokuti ndikutaurire futi. Oh, taurai. Iwe. Zvinchita mkazi wako meshi meshi. Zvinoita mukadzi wako chaizvo chaizvo. Inini. Ah, Uyu murume. Akaona kuti wewe unonga bengenuka pang'ono. Hanzi akaona kuti unenge wakubengenuka mbijana. Antsvaga msewo kutendeka kutendeka otenga kunama amba nama meshi kunama zvekuti akakunamira meshi we unovenga mama namadhara. Hanzi anokutsvagira nzira yekufamba nayo chaizvo chaizvo kuti anonyepa mukadzi wako akanyepa akanyepa chaizvo zvokuti akanyepa. Iwe unobva wavengana nevabereki vako apa. Anenge achiziva kuti anisa pesaniso pakati paye kuti iwe namadhara muchite unochita thagashi. Hanzi anotsvaga mashoko ekuti mupesane iwe nevabereki vako apa. Usabengenuke meshi. Kuti usaone zvaanenge achiita. Wamvezesa? Anzwisisa. Amanama meshi. Hanzi anonyepa mukadzi iyeyo. Kwete kunama kwakutamba. Hanzi kwete kunyepa kufungidzira. Amanama kuti kumuntu abereka dombo. Anokuudza kuti munhu abereka dombo. Achinama dzacho. Kuti iwe meshi unonge wabengenuka pamwe manje udaedza kubvunza bvunza kuti akuchita tani tani. Ubva kuti mama namadhara angagara mukitchen achiti tsvakuti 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 ndapinda kwamuporofita muporofita ati tsvakuti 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 tsvakuti. Hanzi anobva akuudza kuti amai nababa vangu vakatogara mukitchen vakuti zvakati zvakati saka ndaenda kumuporofita ndaudziwa izvi neizvi neizvi. Iwe manje ubva wachitambo nzeru brigadera manje. Iwe pfungwa dzako manje dzinobva dzarasika pakadaro ipapo. Wakuona kunge vabereki havana kumira zvakanaka. Sure. Pesaniso. Sure. Anenge aziva. Anenge aziva kuti ndabatiwa. Sure. Kungobvunzangu manje mamafara kungobva handidole kuti zvidachitika. Hanzi rega ndibobvunzawo mamwe mashoko atitoa ndo zvakaitika. Iwe ukasipo. Hanzi wanga usipo. Munyumba mudzinga voice rachintulume iwe usipo manje. Hanzi mumba makanzwika izwi rechirume iwe usipo. Havachiyangani. Havachinzwa. Kuzoona utani? Kuzoona sei? Kana zvakadaro panenge pasina miromo. Kuti apa pangu pochena. Ndapachena. Chiitwa musha wangu. Hazviiti. Ndonkani. Ndonyaya. Kukuza muchadida simira antu. Hanzi kukuudza chokwadi haisi mhosva. Chokwadi. Muzukuru ari muno so akazvinzwa achitaurwa kuti nzi iwewe ndakatokutangira ari muno akaudzwa izvo. Ndofanira here ndikoti muroora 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 achindiitira izvo. Muroora mufana anoita zvakanaka. Unomufanira. Waiona nkani yacho? Waiona nyaya yacho pai? Saka ndakamutangira kudaro. Ndochakanyanya kundirwadza nesekuru. Zvakandirwadza. Kundirwadza kuti kuti mauya ndini ndakuroora zvekugeza ndini ndokuitira zvese ndiri pano kukudai kana. Manje kana makunditora ini kuti ndive chituru chenyu. Ah, zvingaitiwe. Ndopananga. Ndopane nyaya. Saka mamai zvese vanachigara mbotare. Saka amai manje vanenge vachigara dare. Vachida kuti tingachite tani kuti muzemo because iwo manje wakauziwambo manje vafana mbada kuti ah mimi muvenga muroora wano ndomashoko amupindurambo manje saka ava achakwanisa kukuudza kuti ndini zvikuchitika iwe. Vaigara dare kuti tingaite sei timuudze mwana wedu but vaikutyira manje kuti iwe kana vakakuudza iwe unozodzosa mashoko ekuti imi munovenga mudzimai wangu. Ipapo ndopakabvira kuvengwa kwangu ipapa kusadikana ndikamuona chaipo vanzi baba ivo vakati Ukaona nkani kachitika nyaya yakaitika kuti uzopazirwa mazi kuzopadzirwa mvura kuti pamwe ungabekenukawo pang'ono meshi ungabekenuka mbichana wazviona wazviona here unochakupindura unochakupindura here muzukuru imimi ndima bwere mekapu pano hanzi ndima yemega pano nasekuru usapase madhara ndadzarini usati baba vazive iweu namadhara ndimabwera kupana naimwe familia apa tarani bwera basi ndakuzambo chenjerambo matenda kumberi wabva muzukuru hanzi ndopa ndiri kutora kuti zvamauya mese semhuri saizvozvi iwewe dare ranyu ndopariri asi uchenjerere kumberi muzukuru kurwara.